Vanhu ano regai ndipe rukudzo neruremekedzo kuna baba namai mufundisi vedu. Toda kuti tibatanidze maoko edu titende vanhu vaMwari. Tibatsireiwo kuvatenda. Tibatsireiwo kutenda vanhu vaMwari. Muzita raJesu. Haleluya! Noza ngatingogone kungotendawo vanhu vaMwari. Kana dai kwainzi ivo unoda kuti ndiwe kuzoshumira baba, ivo vasina kubvuma, dai ndisina kuuya. Vamwe vanovigirwa n'anga nevakuru vavo, vamwe vanovigirwa vauki, vamwe vanovigirwa vakadero nevakadero chinzi ndo pane solution. Watimo ativigirawo muranda waMwari kuti upenyu hwedu husanduke. Ngatimbovatenda ivadero vano. Tinotenda zvakare vanotsigira baba namai mufundisi, vatungamiriri bhodhi repano pamwe chete nevatungamiriri veladies nekusapotawo chiroto chevanhu vaMwari. Tivatende manheru ano muzita raJesu. Haleluya! Manheru ano regai ndiremekedze kereke yakatengwa neropa raJesu. Magamuchirwa asi regai nditi Mwari ngavakuitireiwo zvakanaka manheru ano muzita raJesu. Haleluya! Ndigoremekedzawo mushumiri wakanditangira nezuro. Ndoda kutenda ndanzwa kuti mai mufundisi muchikomo vanga vachishumira nezuro vakatileyera foundation. Regai ndingovatendawo manheru ano muzita raJesu. Haleluya! Ndigotendawo vana vangu vandauya navo vese vari vaviri vari kupraise team. Namaipindi vari kunoko vari kupraise team. Ndikotenda zvakare sister Unati Weishi ari kupraise team. Ugari wakagadzirira ndichazoda kungotibatsirawo pamwe chete nehama dziri kuno kumberi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Imimi ndimunotiudza kuti temuri chayakadii muchechi. Ndimunotiudza kuti temuri chayakadii. Zvino tinokutendai hatikutambisi, makatikoshera. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya! Regai tibve tangovhura shoko raMwari naye from the book of Matthew chapter 13 verse 47 to 50. Kana paine muverengi andibatsirewo. Ndiri kufamba patheme yandakapiwa inonzi manifesting the kingdom of God through unceasing prayer. Saka Mwari vachindibatsira manheru ano, I want us to understand the kingdom of God. Kuitira kuti kana taakunamata continuously unenge wakunatsonzwisisa patiri kuda kuenda muzita raJesu. Haleluya! Matthew chapter 13 verse 47 to 50. Aripo anotiverengera. Kana pasina takwe. All right. 47 to 50. Thank you, Lord. Matthew chapter 13 from verse 47 to 50. Again, the kingdom of heaven is like a net that was thrown into the sea and gathered fish of every kind. When it was full, men drew it ashore and sat down and sorted the good into containers, but threw away the bad. So it will be at the end of the age. The angels will come out and separate the evil from the righteous and throw them into the fiery furnace. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. Amen. Baba ndoda kutenda inokuda kweizwi renyu manheru ano. Handina kumira panzvimbo ino nekuti ndinogona kudarika vamwe vashumiri. I humble myself before you, O Father, that you may use me tonight. May you speak through my voice, O God, that your people may be saved. Father, I glorify your holy name in the mighty name of Jesus. Muimbi wekwedu unoti ndimi ishe wemba inotonga imairi Jesu.
Hatina umwe mambo ataunganira manherano kunze kwenyu Baba. Hatina umwe mukuru watinoziva kunze kwenyu mambo wamadzimambo. Ndanyengeterera mweya wakafemera vakanyora shoko renyu. Ngauchivawo pamusoro pangu panguva dzekududzira nekutsanangura shoko. Kuti kereke irege kupiwa Mwari zvandakadzidzira. Kereke irege kupakurirwa zvandinofunga Baba. Asi kuda kwenyu nepfungwa yenyu ngaiburuke pamusoro pekereke yenyu. Vanhu venyu Mwari vaponeswe sezvamakagadzira. Manherano Baba, I trust in your name, oh Father. I trust in your name and your name only, oh God. There is none like you, Jehovah. Let it be known tonight that you are God. And let it be known that I'm your servant. Ndiripano nokuda kwenyu makandituma Baba vedu vari kudenga. Zviratidzei pakati pedu kuburikidza neshoko renyu. Tinokutendai nesimba rokunyengetera. Tinokutendai nesimba rechikuriri. Tinoramba ndichinamata manherano that every 20 kilometer radius must be under the control of the Holy Spirit tonight. Nyasha dzamwari dzinobata vari muno mukati nedzinobata vari panze pekereke. Kunyange vatasiya kudzimba Baba, distance is not a barrier tonight. Simba renyu ngarirabate. Izwi rangu rirege kunzwika pano chete. Ngarinzwike kunyangwe kuteritori yevavengi. Ndatora guta rino nesimba nokuda kwenyasha dzakandituma. Mazvita Baba vedu vari kudenga. Mazvita mweya mutsvene waMwari. Mbiri ngairege kudzoka kwandiri. Asi imi kudziwai nokuti muri mutsvene. Mazvita Baba vedu. Maya marava shata mandaka ravatsana. Ipakatarabasha muzita ramambo wedu Jesu. Amen. Thank you so much. You may be seated before the presence of the Lord. Manheru ano ndoda kutenda Mwari. Musangano wakatotanga nezuro. Can you tell your neighbor kuti pindawo mumodzi yemusangano? Vamuudza kuti hanzi nemushumiri usati womesera pamusangano wekunyengetera. Ndine chechi here manherano. Thimu iri panapa yakanzi manifesting the kingdom of God through unceasing prayer. Ndisida kutenda ine thimu iyi, ndiri kunzwa Mwari muthimu iyi. Ndiri kutenda Mwari manheru ano. Nyasha dzavo ndiri kudzinzwa pakati pedu. Kana auya kuzonamata, tichanamata. Imwe shamwari yangu yakamboparidza kuti kana tanamata tichanamata futi, kana tanamata futi tigozonamata. Zvoreva kuti iwe usati wapushwa nemushumiri, gara wazviudza kuti musangano unotauya kuzonamata. Kuti Mwari vaonekwe muzita raJesu. Hallelujah. Now when we talk of manifesting, we simply means demonstrating. Ndizvoka. Ndinotenda kuti thimu yakambotsanangurwa, asi regai dimbure ndichitsanangura kuitira kuti ndigone kufamba nemi. Mwari vakanditendera manherano. Ndinoziva kuti vazhinji vanoti vakandiona vanonzwa mweya wokuda kudzingwa mamhepo. Asi manherano Mwari vachinditungamirira ndiri kuda kudzidzisa. Chiudza neighbor yako kuti farirawo kuva muklasi. Chechi yekwedu inoda kuti tijambe isina information. But I want to give you information that is going to help you for the rest of your life. If you believe tonight, can you shout amen to Jesus? Saka thimu yedu iri kureva kuti we are here to demonstrate, to prove, to show the kingdom of God. Taunganira kuti umambo hwaMwari huonekwe pakati pedu. But umambo hwaMwari huri kuonekwa nokunyengetera kusina mugumo. But haugoni kumanifesta chinhu chausingazivi. Ndiri kuda kuti umanifeste chaunoziva. Ndakamboteerera imwe hama ichidzidzisa. Zvikanzi unoziva here kuti what reflects in the mirror is you. Iwe wakatarisa mumira. Ndiwo unoonekwa mumira.
kureva kuti chaunopedza nguva wakatarisa, chaunopedza nguva uchiona, chaunopedza nguva uchikonsentreta nacho ndicho chinobuda pauri. Asi mwana wangu ndanigamuchirawo baba Chari is in the admin team. Thank you so much for coming. God bless you. Zvoreva kuti manherano baba namai mufundisi vaya vanopedzera nguva paFacebook vachiteera nhoroondo dzeupenyu, nyaya dzanamai ane handichavatauri nemazita, imi munovaziva, muchitokomenda muchiti haiti muchiita sei. Unozongoona paunomukansela nekumunyengeterera ane solution yake iri kuFacebook. Ende kana auya muchechi anenge achiti chechi haichina simba, chechi ine simba but urungoti reflecta paunoswera pasocial media. Kuverenga sokungoti ngatite Bible study 1 hour. Aiwa, imwe FM yandakaona haizvigoni. Thank God inozvigona 1 hour achiverenga Bible so, but mupe 3 hours dzeFacebook kudai so. Data ndo ringatopera kwete simba rekuverenga. That's why you see that the church is full of confusion. Because for social media, panowanikwa vanhu vetype yese vachipa information mutendi waana anoti ndakatengwa neropa raJesu. Pauri kuti vakadzizvisei pasi pevarume, social media iri kuti haado kunonzi kudzvinyirirwa ikoko. Saka iye maadvice ake unozongoona akumanifesta vanatete vepaFacebook. But tonight we are saying we want to manifest the kingdom of God. Ushe hwekudenga ngahuonekwe kwete pamuti asi pamutendi wefe maripano. Kuti amuna akupadhuze notakakutarisa tiri kuona kingdom yamudhara. Amudze kuti nematauriro ako iwaya tiri kutoona kingdom yababa. Mudze kuti nemanyimiro unoita vadzimai mari ndozvinoita kingdom yamudhara kunyima kudai. Now a kingdom is a state or a territory. But state yatiri kutaura ina mambo. Vane zvavanotarisira kana vakatitarisa. Zvoreva kuti mutendi mumwe nemumwe kuno kwatakauya hakuitiwi zvatinoda. Kunoitiwa zvinodiwa namambo vagere pachigaro. The owner of the state vane maprinciples avo, vane maprophecies avo. Anozadzikiswa pamutendi kana agona kutevedzera maprinciples. Odownloada zvakaprofitwa zvozadzisika muupenyu hwake. Kuchechi kwedu isusu gore rino takati this is the era of exhibition of logos. Magwaro ngazadzikiswe pamutendi. Takakutarisa kudai tingoona zvakanyorwa mushoko raMwari. But hatingozvioni chete, you need to follow, obey the principles. There are prophecies akarembera mudenga kudai anofanira kunge achizadzikiswa pamusoro pemumwe mutendi ari pano. But are you obeying the principles so that you can download the prophecies of God? Vazhinji tinofungidzira kuti shoko raMwari rinonyepa. Why? Because we are missing the principles of the word of God. Panapa ndaverengesa bhuku yaMatthew ndokubva yatanga nekuti ushe hwekudenga hungafananidzwa. If you read the book of Matthew, you will discover that there are a lot of parables. But munhu akasanzwisisa kingdom yaMwari uchaita sevaya vakadzi 5 vaya vanonzi vakanga vakapata, but vakapata kudero vakanga vari amongst the 10 who were waiting for the kingdom of God. Ndinechechere manherano izvezvi takadai tiri 10 but 5 vanonzi vakanga vakangwara vakainzwisisa kuti aiwa kingdom haidi vasina mafuta. Saka tinogona kunge tiri 10 but 5 vakanzwisisa kingdom, 5 vasinganzwisisi zvekingdom. Asi vachingoti akauya toenda, akauya mafuta havana, akauya toenda, akauya vasina zvavo mafuta. Anouya musina mafuta mugotumidzwa zita ramusingafariri. Nongotaura hangu ramunofarira 5 vanga vakangwara. Ameno vamwe 5
kuverenga bhuku. Ukadzira nawo maparables acho unozonzwa zvonzi zvinozve kingdom yaMwari inofananidzwa neumwe murume akaenda kunyika iri kure ndokubva asiyira vanhu matarenda ndobva avapa. But ukasanzwisisa kingdom uchafanana neumwe one akapiwa tarenda one ndokubva anoricherera because haana kunzwisisa kingdom zvainoda zvainotarisira. Munozviziva here ameno pano kumwe kwandakamboparidza vanhu vanofunga kuti kucherera tarenda haiwa zvedokungwara zvekukingdom yamudhara. But mudhara achidzoka kwaakanga aenda anoti iwe wakaitei kuti hamakandiva 5 ndikamatuka yava 10 iwe wakaitei iwe 1 zvikanzi ndakazviziva kuti munoda kukohwa pamusina kudyara. Ameno epano sisters union dzimwe dzinotaurisa ndadzinzwisisi kingdom. Pamunoti let's work for God vatungamiriri midai maida kumbotaura maiti veduwe hakuna basa rinorema sekutungamirira sisters union. Achikudza kuti hecho chinhu chako icho ndakazviziva kuti unoda kukohwa pausina kudyara. Ndo zvinoita vanhu vasinganzwisisi kingdom. But vanenge vachingoti akauya toenda akauya Mwari vachiti kuno kwamunoda kuuya hakuuyi vane usimbe vasingaberesi tarenda hakuuyi vanotaurisa hakuuyi vane pamuromo vanoti hecho chinhu chako icho kunouya vane obedience. Imboti obedience. Imboti obedience. Zvoreva kuti Mwari vari kumusoro vanoti moda kuuyepi kuna hakuuyi vanotuka varume imbogaraipo muve nehunhu. Harikaviriki ndoriziva but ndozvaari kutoita kuno hakuuyi vanovenga madzimene garaipo tambai mose mujairane. Vanofamba vamwe nemusana wakakotama kudai shongo nemhaka yei vaiuya kuno kuchanzi kuJoni vachiuya nenyimo vachitengesa vachipinza murume wako chikoro paakazongonobvisa pfuma yako. Vamwe vaya havana kana kuzombowana matomi kana chii zvacho kana mapamsi. Vane vakunzi tiri vakadzi vaviri kaipa mwana yei munoshandisa mwana wenyini. Patiko zvino vasisina simba rekuzvishandira vakavhuniwa murume nemurume wako vachitengesa nyimo kuti aende kuyunivhesiti. Nau zvaakukurwadza kuti vadye mabhenefits akavavhuna musana. Kukingdom kwatinoda kuinda akuindi vakanzwa neutsinye sevavo vatinoona kuno kuchurch building ndokunouya vose. And the church is not a building. There is what we call the visible church and invisible church. Yakamirirwa naBaba, it is the invisible church. Inoobheya mapromise maprinciples nemaprophecies odownloadewa nomutendi wega unoonekwa namufundisi naelda namudhikoni kana newe usingazvioni unoti ndinoraramira Ishe Jesu. Iye kutadza kugarisana nevamwe kuseugroup iyi uko hakuindika kunzi makaseva man 15 years muri mudhikoni wenyu haiwa haapindai. Unonzi ushe wokudenga unofananidzwa neumwe murume akaenda. Unonzwa apostori oti ishe wakaenda asi achadzoka. Ariko ari kuona dziri kutambwa mumba nevanhu vari kufanira kumanifesta kingdom yaBaba. Dai kwainzi ushe hwekudenga hwakafanana nezviri kuitika kumba kwenyu tingadai tirimo muchechi munomu. Ngonzi kudenga kwatiri kuinda kumamirira ako ndozvakaitika kumba kwenyu. Kwandi kunonzi Baba ndo musoro wemba saKristu vari musoro wechechi. Kristu zvavanoprovaidha oxygen tichifema. Hapana musi wakamboti mawandisa imi newanepi kuti mubhalanse mose. Vanongotipa but vamwe baba vanoenda kunogeza mari yakanamira pachaipo. Yasochechiwa operation. Dai Kristu ainamirana nezvinhu zvake asingatipi sezvinoita baba ndokumanifesta kingdom. Andi kuri kunzi ushe hwokudenga hunofanana
kereke isina chipomerwa. Baba ndomusoro wemba. Munogotatamuka kusasavara kuti chegumi chibvisiwe. Baba vasingadi ivo variwo Kristu wekumba kwedu. Kozoitawo vamwe mai vanokanganwa kuti shasha iyi yaitomboti anodyiwa hataure manyepayo wodokesa zuva uchitenga paindi. Osiya paindi ouya kuna Jesu kuti ubhadhare chegumi. Unoradzwa panze kana mubhathurumu namai vanokanganwa kuti ndaidyiwa nemabhebhi nemapainzu. Ndikasiya rima ndikati ndakuya kuna Jesu. Zvinoyorwadza kuti idyiwe naJesu asi kumabhebhi uko vava vasingatombotitongi nezvavo. Noti vamwe madzimai shuwaka iri kutaurwa namufundisi ye-unceasing prayer. Prayer inorohwa nemapostori kana zvinhu zvakanaka. Firiji yakazara, salari irimo, tichidanana mumba. Tibvunzei isu baba vachiri vapenyu maimufundisi. Ndopandakazviudza kuti I am a woman of prayer. Ina ndina kurota vachuma ini. I always tell vana vangu vesangano kuti usasumuka uchipupura kuti ndakarota vachuma madeko. Ndiri mugomo ndichinamata day 1 vanoziva ushiredzi inopisa tiri mugozonyo. Day 7 isu uchinzwa kuti handisisina simba rekunamata. Muchuma haana kuuya usiku ndakarara. Akauya ndakasvinura ndisingachagoni, ndakazembera dombo uchinzwa kuti nyama inosvika painonhuhwa nyama yako iyi. Kana yonhuhwa mutumwa wosvika wokushandira kudai. Atitambi nechinamato. God trained me, baba vachiri kundida. Ndopandakaziva kuti mugomo munorariwa. Kwete kuti ukapiwa hagi kudai ipo pamubhedha muno mumba yekuloja nekuchina huyi, all night huyi, kutsanya huchatsanyi. Tamba iwe, waisiri kinjoni yakabata. Akachirauka ati, takakoka uya umwe wataida uya. Handichachemere kukokwa iwe. I'm here for an assignment. Ndakukudzai chokwadi kuti muchiri mudzimba, musadada nechinhu chinonzi prayer ichi. Kundai murume anonzi James, disciple yaJesu. Bhebheri rinoratidza kuti pamadisciples aiva 12. But extra biblical material inoratidza kuti paakazofa mabvi nemagokora akanga aita seembudzi nekuda kweprayer. Achiti akapinda muprayer kudai 7 hours non-stop iri prayer. Tingoti 30 minutes izvo zvione zvinoitika. Umwe akazonditi kuchechi kwangu ndaifunga kuti munotamba mufundisi. Ndichikuza ndikati 1 hour left. Iye achinzwa kuti ndekwatabva uko kuchine rimwe hour hanzi nandichifunga kuti munotamba. Ndikati 50 minutes left. Unoona wega kuti samba rafuta ava mago chero ndachida kugara pasi hazviti. Ndotojoina zviri kuita vamwe zvifambe. Vanhu vanorwa nesu sesu pedu kumasvingoko vakatanga sokurova nziyo nedoro rebira kudaiwo vanotanga na6 manheru kudai. Ende shavi racho rinozosutsa makuseni kuma8. Hapana anokotsira zviya zvamunoita muonaiti zve. Vachingoti ngarambe. Ikoko kuRandburg ngadzoke ava 1 ivo vakaenda vari 2. Papa ndopaunongopinda prayer. Thank you Jesus. Thank you Lord Father I love you. 5 minutes kudai. Shasha yatokotsira. Unceasing prayer. Warwarirwa. What do you do? Wafirwa. Unoramba uchinamata. Wanyimwa mari. Wadzingwa basa. Because you don't cease praying zvakanaka. Pane pazvinobhainda, pane pazvinosunga. But kana usina kutrenewa, unoyeduka. Vamwe vakafirwa vari mazera atakafirwa isu. Vakatozoenda kunoshanda mumabhawa. Vamwe vakanobvunzira kun'anga. Asi isu ndopatakachizoparidza Kristu. Vangoudza vamwe vanhu vari panapa kuti musarelakisa zvakanaka. Satani anoshanda 24/7. Apa muchechi unenge urimoka. Munoziva kuti chechi inorwadza zikajeknaifa kumba kunzi pakazororwa mukadzi wepiri. Iwangu wachizikanwa kuti uri muchechi mupresident worship. Unoita sokuti ndiwo akanotora small house.
kufirwa so kushaya confidence ende vanhu vaunoona vesa vanokuda because zvichakakunakira ndodzikisa ndozvati mangwana mui kumawisimo regai ndikubatsirei vaya vanoti mawisimo muchitiza vaya paunofirwa ndopochaona kuti wisimo rakakosha hakuna munhu anogona kukubhandeja ronda rekufirwa nemurume except a widow azokuudza kuti aiwa takapinda mazviri ndine 32 baba vakaenda asi mwana vanochengeta kuti mwana aiva grade 1 ndopaunozorapika ronda rekufirwa nemurume yenye yekuti vanotitorera mutorerwa chikwa ndingagara akatorwa kare maniyo kutadza kunamata kuti hanzi teti vanonoka kudzoka kumba nosva ndakatopinda mugiya repureya but teti vakanonoka kudzoka vakatozodzoka kuma10 isu tiri kunamata veda havachadzoki kwavakaenda vako vanodzoka kuma10 veda havadzoki uchidadira mwariwe ndokingdom yatiri kutaura iye kuti munombostrika kungonzi kwari kuseo group hamuchachouyi kungonzi kwari kusisters union hamuchachouyi ndikudze kingdom yatiri kutaura inana kwari wakawanda imomo haungouyi uchidisturbiwa nevari kubhawa hakuuyi vari kujekenisheni kunouya vari muafm iyo iye muchidikwa ndikoyeduma kuti kwanzima nditi kwari ndakafirwa ndikaramba ndirimo hatiibudi ungarereka udoni muchinjikwa now bhaibheri pandaverengesa riri kutiratidza kuti ushe hwekudenga ndaverengesa chapter 13 handiti verse 47 ndoda kutupa bati inoti again nambotsanangura dzimwe tuka but again the kingdom of heaven is like a net inofananidzwa nenet yakakandwa mugungwa zvoroti takagara kudai titori muneti halo chechi yajesu ndozviri kunzi ushe hwekudenga unofananidzwa neneti neti yakakandwa panyika ndokubva yaraura isu tisu tiri kufanira kumanifesta kingdom but tiri muneti kudero ndoda kuti ubate chimwe chinhu muneti kana yakandwa mugungwa inobata matemba kapenda ingoti kapenda kapenda irimo muneti but tese tiri kuti toda kuenda kudenga zvoreva kuti takadai makapenda arimo mashake arimo miramba irimo mabreams arimo tirimo muneti takamirira kuratidza umambo hwamwari but who knows the person seated next to you rinogona kunge riri demba rakapinda muneti yakakandwa nababa ndoda kuti unzwisise urege kutamba nekungoti ukanzi nevanhu wati ina ndichaindi kuchechi ukanzi nevanhu ina ndichaindi kuchina ukanzi nevanhu ina handichaimbi tiri muneti matemba arimo muneti yandiri kutaura no matter how you feed matemba chero mukadaidza umwe mushumbiri zuro kwaiva namaimfundisi chikomo nhasi kuna evangelist gwenyaya mangwana unzai umwe abva kudubai gore rinouya mounza umwe abva kukinya moudza vamwe vanodzura nevamwe vanoita sei kapenda chero mukaifidha sei haikuri amena maleaders epano munondinzwa here musaita bp zvekuti unofa ukasiya vana vako vari vanana ineti ine matemba musakanganisika vatungamiriri vemadzimai nezviri kuita mai nhingi chero mukafidha demba sei hari kuri saka iwewe bhaibheri roti regai zvikurirane muridzi achanotadza hanzi pakupedzisira kunonzi dzihove dzakashata ngadzinde uko kochisara dzakanaka iwe ramba uchirova tambo zvizive kuti hausi kapenda shandira baba kune korona inouya ukati nekuti mainhingi ndachitarisira kuti zvavanenge vova mutendi wekare wani chero akava mutendi wekare demba
chero rikaita 10 years demba idemba arifi rakaita shaki. Hello, karisa munhu ari padhuze newe kuti uri kufidwa ka. Tiri kupa chikafu chakafanana. Chaona vachibuda mudepartment mai vakudhekwe. Mukati zvekudheko zvinonetsa kudheko kune mashoko. Nokuwanepi kusina mashoko. Vanhu chero mukati izvezvi wafirwa hande panhamo vanotarisa kudai kunzi body viewing. Handizivi kuti ndozvinoita vanhu vose zvinoita masimba. Body viewing chero munhu waasingazivi anoda kuvhiyiwa chitunha ichocho. Ukaona vakasvika kudai pakofini tsika pachitunha hapfugamiri murume wakezvo vati pachitunha unoona vachiti vachimbanati paseri vanzi vanga vasviba vanga varwara kunyaya chitunha chiri mubhokisi chavapfugamira. Wati moimbi makazvichekera muri kudheko zvedu motya kunyewa kusanyewa isaine kuratidza kuti hamuna laifi. Isu tinojima namashoko avanhu so vachitinyeya kudai vachingopedza kunyeya engodi kumba vandinogara pane garaji vachipedza kunyeya kudaiwo ndinonamata nevana munamato wokuti vanhu vaende kundorara ndotopindawo mubedroom mangu ndaona kuti vana vangu varara ndodzoka mugaraji. Vajairirwa nevanhu because pavanondinyeya vanondipa simba rekupinda mupureya. Handipindi mupureya ndichiti Mwari dhilai nanga ndinoti baba ndinokutendai nezvamakatipa zvinondikurisa pakunamata. Vakanyarara hatiwani simba rekunamata. We need them so that we become giants. Hatiregi kuparidza nekuti tanyeyewa izvo. Imi hamusati manyeyewa. Bvunzai sirikadzi dzose wangofirwa so ndipo vanokuziva kuti tambai makatarisa ukoko kune varume vedu. Dzirezi renyu radii kunoti dzireiwo kusvika neche ivavo anenge ari kuno kubazi edudu anonzi ngarichaire pasi. Ungarerambira mashoko evanhu ngageza vakunyeya nhasi mangwana tora maiki futi watonatsousvika pavari chiti uko vakangonzwa bhata nekutaura kwavo. Usambositiraikira Mwari nekuti wanyewa. Shandira Mwari zvine mubayiro. Ndakuudzai kuti first born yangu yakasara iri grade 3, last born grade 1. But it is because of serving God. Because uiwaita degree rake uidegree rake. Dai ndakadadira Mwari ndakasitiraika. Vana vangu izvezvi chingoti munina vadi kuvachengeta vanhu vechechi vanovadadira vana nhingi zvino ndinosimudzira meso angu kumakomo. Kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha. I can do all things through Christ. Tiri muneti mune muramba ndinonzi mashe kuibata kudai inochedza. Muneti muno matiri muno paipapa KGC baba pane miramba yekuti kumen's fellowship kuvati ngatidai kudai anochedza so. Ende miramba ndakaona vanoziva kwedu kupurasi vagwenyaya kune matsime panonopera mvura munosara madhaka imomo ndo mune makazara miramba yose haidi mumvura inoda mumadhaka. Iwo tivanzi nekuti ndakavavona vachiita mabasa erima saka kuchechi kwacho kunonamatiwei handindiko. Wakavinga iwo kuti wakavinga Mwari. Ndati muneti mune vemadhaka, muneti mune vanochedza asi havasivo voga varimo. Kapenda irimo, shaki irimo, mune hove dzinonzi shaki mbinga dzehove. But shaki inodya futi dzimwe hove. Unozonzwa bhaibheri roti dyana naye asi musapedzana. Ndoki njomi yatiri kutaura iyi inofananidzwa neneti yakakandwa muhandbag.
Jehovah yabata mai Peter, mai Rudo, mai John, mai Messi, babani na babani vamwe vakabatwa hatizivi. Imi mwana wamai nemwana wamai izvo zvimugere pano vamamuonani nemwana wamai vako. Wachimo baba John vakabva kuMhondoro, baba Rudo ndokubva kwaMurewa, baba Tatenda ndokubva kuNyajena, na baba Bruce kuMalawi. Tiri muneti imwe inonzi tambai mose mujairirane. Ndibudi ndinoda kusangana na baba pavanouya. Ukaona uchiri nechinyo chekuti vandidai handicharidzi mwanangu, hausi muneti yababa ikakani. Une zvawaitoridzirawo zvako. Vati vakauya kuzoridzira kuti kana utsuri yorira. Remember Ishe vakaenda asi vachadzoka. Vakatisiya tiri momo muneti momo, mune matemba, mune majona anotsvedza. Saka imi mainhingi muri kuti ina ndichabvisa masubscriptions. Gore rapera ndakabvisa ndiri 1 kudai. Kana mai deputy havana kutopedza ndiri 1 kudai. Chikaru chenyu ndi mai deputy. Imbotineti. Miramba. Munoziva here vavhangeri vangu kana muri muno, ma-elders, ma-deacons. Munoziva kuti miramba inotsvedza zvekuti nhasi munomuona ari pano paKGC. Hazvishambisi kuti Sunday inouya munomuona pane chimwe chichechapo. Mukangomutsiura, kumutsiura kuti inahidi vakadzi vaviri. Munomuona hoyo waenda kune imwe motowana chigamuchiro chinogamuchira baba itilita. Vanotsvedza so, havadi kutsiurwa, havadi kunzi budai mumadhaka. Vanongoda kuti kauya toenda, vachizvomenosa miswe vari mumadhaka avo imomo. Kingdom ine maprinciples haipindi chivi. Chokwadi regai ndikudze, kingdom haipindi chitema. Hainei kuti chitema chaonekwa namufundisi kana hachina. Kingdom inoda vanovavarira, vanosiya zvakaipa, vanosiya kunyima, vanosiya makuhwa, vanosiya godo, vanosiya kuvenga, vanosiya kudherera. Kingdom itori nehierarchy. Ndomavamwe ndiri mufundisi wechikadzi ndakapfeka drese renyu. Kingdom ine hierarchy yekuti wayazodza muremekedzei. Munorikuona denga iro? Hakuna chinhu chakaoma sekukona denga nemukadzi wao wakabvisira mari kuti ndaroora. Right, not two are better than one. Vati mukaita zvokutamba munokona nemunhu wamakabvisira mari. Mamubvisira mari aiva nebirth certificate. Ndobva mamunyoresa O level, ndokuwana O level certificate. Ndokuchinzwa tsitsi ndokuita marriage certificate. Mukati ende kuJoni tosogadzirisa passport ngatingopinda nemumvura tichagadzirisa. Little did you know that you were carrying your own problems. Maifunga kuti tabatana zvinotopfutidza moto pakunamata. Wakapfugama so anouya achikukava negumbo kuti munofunga kuti tinodya ndimi dzenyu, sumukai apo. Zvindiri kutaurwa mamai vakatobhipa so. Munyatsoziva dzamaitirana kumba. Uko hakupindi vanorova zuva rose vakatanga. I'm saying this not because I was married to a pastor. Taitombookanyana so, but taizviudza kuti aiwa zvokurova 2 hours. Our life is very short for marrying. Hakuna zvaunoitirwa zvandisina kusangana nazvo marriage, but it is by choice. Kuti aiwa unoda kuraramira Kristu. Vakawana manigumbura kuti kune kunoendwa. Toregererana kuti tinobvei. Anongongwerera mumamenya achiona kuti mapatiswa makumbira regerero dzamusina kupara ndiani. Tadziswe denga nepride. Ndikamukumbira regerero, nanditi zvokujaidza munhu imi. Hamusi kuona kuti miti mune dhimoni repride. Chindini, unozobona mwana baba vasingagoni kuti sori kumukadzi wake. Ane umweya weusapu wekunzwa kuti aiwa chaidzi mukadzi. Iyi generation ugogara nomukadzi mwana wakanaka kudai mutsvuku wakavakwa kudai uri sabhuku. Vanoda masabhuku ivavo. Dai vaida masabhuku vari kumusha uko. Vanotoda kusileya. Vachidiwa mukadzi achidzi
news pa TV. Pasikuti muromo wako unobhadharwa rent. Kufonesa mweya kufamba. Varume vakaomera. Tijejewa kune conference yemadzimai tigadzirisewo kamanews. Manews nozoera kuti idhazeni rechingwa idhazeni rekatinzaya. Vakareva ndikubatsira ndouya kuzotsigira madzimai. Vakatsigira iwe manje. Mukadzi anopedza musangano ane bitterness. So yema names apa chizoma mukasei dead means one who can meet all the family responsibilities. Nozvinoreva dead. Tinogana mukonewa nzara 10. Tototi mamukasei bambozvo. Zvina madhimoni izvozvo. Ndikudzingira dhimoni ra1947 nemanews. Vana baba, idai vakadzi venyu ndoushe hwokudenga. Yenyu yokuti venyu hamuvadi mukaona vevamwe munoita somuchamasajiwa mutsimba muchicheuka. Do you know kuti hakuna mukadzi wakashata ino? Manyepa here vana mai? Hakuna mukadzi wakashata, but mukadzi wese anoda kugadzirwa. Mukadzi wese akagadzirwa akanaka. Inini shoti hendo yandoda iyoyo. Musanyepa dedi, musanyepa. Munhu akaomera so wamunzwa sekurasa aitira mukadzi wake. Vati Kristu zvavari kutiitira wani. Kristu anotiriritira izvo. Tichitokumbira nezvimwe zvaunoona kuti vanoidii zveEverest ivo vane Ford-Range. Vatite timukumbira kuna baba. Yokangokumbirwa zviviri kudai BP yakwira. Musangano pere makakonandirana kuti mukadzi wakangoti maiyerinaya kubajeti. Musangano ndiri kucheya woda mandinongerawo 179 rands. Mwana vanhu vakatsamirana 179 rands. Hamuchechi tinodzirana vanhu. Vachichedza so regai ndinatsokuvabatsira ibaba. Ndakaona amene vepamwana baba vekwangu hatakabatsirana varaiti vabvunzera. But ndakaona kuti vana baba vanogona kuchengeta vana vevamwe vanhu nedzimwe hama hazvina kushata. But don't make that your first priority. Unonzwa chiti ndoda kutengera munun'una wangu chistendi. Because ari kumusha ndoda kutengera chistendi. Iye vana vake vatopedza grade 7. Nokungoti vana vako vakatanga form 1 uchagona kuvaka iwe. Zvari muno muri kutaurwa muno muSouth Africa. Mapembiti azodai mukanzidzokerai kumusha kunobuda mubedroom yake ndiani kuti urarewo. Nokundwa nemi chirikadzi ndakasumudzai paya ndikapedza mutauni kunodhedziti. Muchikufamba muchikonzwa kuti aiwa chisumbika dzacho pano pakejisi. Imi mukafa imi munenge mukofini renyu makati isu tisu chinorariswa patende panze. Imi mune imba muri mukofini. Isu tauya kuzokuchema itonzi chivaisirai vabva kuJoni varare mutende. Tichichema ari mukofini akutadza kuvaka. Munhu ane vana 4 asane imba 1 ine 2 rooms. But ndimi ruvava. Ndimi dziri kuti baba itai munovaka mutsiire vana nhaka. Makristu anotukisa Mwari wedu so. Nozochita sekuti kunamata kupata. Unozonzwa hama dzako zonzi mari iri kudyiwa nechechi. Chechi ipi? Ndichakuudza zvinoita chechi panyaya yemari. Haidi mari dzako. Ukanzwa kuchinzi bhadharai chegumi haidi mari dzako. Iri kutesta obedience yako kuprinciple yaMwari. Kwete kuti kwai Mwari havana mari. Nhema dzamunoudzana chechi inoda mari. Anoda mari ndiani? Ari kuramba kuipa kumukadzi wake. naMwari vari kuzvifambisira basa ravo vega. Ari kukara mari ndiani? Idai munovaka madzimai namata
muromo muchikumbira Mwari nyasha dzokusunungura mwoyo yevarume venyu vavake. Usaitirwa kusinya nomunhu rufu rwakauya hakuzikanwi kuti anotanga. Vanhu vatema havadi kunzwa iro riri rekuti umwe anogona kutanga kuinda unonzwa ndinochatting neweko ukazondiuraya. Tikuudzai isu takafirwa pada zvamunongoticha kunofiwa. Vabandiki munogona kutanga kuinda mukadzi nevana vagosara voshanda mubhawa. Gadzirirai vana venyu nemukadzi wenyu nhaka. Musambonakidzwa namagetsi aya iwo wagoti anaka woinda. Ari kukuratidzai kuti zvamira sei. Munhu ngaavake munonakidza chuli chaunongobata woga kuisa pamuromo kudai ukanda chigubhubhuru. kuZimbabwe taiti mawater glass 10 pa2 liter 1. Ungadya maribs aya uri woga kuZimbabwe espray aya. 2 days muri chicheka muchigovana. Hazvina kushata kudya but ngatizive kuti tine zuva ratichadzokera. Tengai mombe musakundwawo nechirikadzi kutenga mombe. Kuti mukadzi mukuru kudai anongova nehandbag kana mbudzi zvayo mbudzi. Akauya toenda mugogonya hamuna kana huku inoteta pamusha penyu. No man, kunamata hakusi kupata mani. Udzamuna ripatize noti usatsvedza. Mfundisi varungokubatisa reality. Tikati namate gadzirire. Imomu muneti umu mune imwe inonzi hunga. Musoro unenge uri nyoka. Uku ihove. Kuti unatsomunzwisisa mutendiye. Dai mbokupa maiki nhasi waiti mfundisi muri kureva zviri kuno kwedu. Achimunzwisisa asi tinaye pasangano pano. Musamunyera imirambai muchifamba makarurama nekuti ushe hwekudenga uri kunzi hunofananidzwa neneti yakakandwa paKGC. Ndokubva yabata kapenda, ndokubva yabata hunga, ndokubva yabata miramba. Saka gara uchizviziva kuti hunga titori nayo pano. Chinamato vanochida mweya ukafamba pachechi vanotochema. But pakamboita munhu neighbor anoti pana sekuru vakandibetsera nyaya dzangu apa. Vanoona vanoshandira. Munomuwana ariko achishandirwa ikoko. Haumunzwisisi. Kusvika varume vaya vakomboza vakati ndashaiwa pamumire. Anoita mutendiso ane regalia but paakamira chaipo hamupazivi hunge nyoka hunge hove. Muneti muna vatendi vakadero. Iwe chirega kuejuka, chirega kuvakopera zvavari. Ramba wakarurama tiri muneti. Ine zuva raichadhonzwa muridzi wayo osarudza hunga dzichiinda padzo. Vakamira zvakanaka vachiinda pavo. Usaneta kuita zvakanaka pasangano pano. Ndine chechere nevanhu vasingarilai navo. Mukangoti one month muri palive kudai. After 2 weeks unopadzoka pachechi. Aisho unowana yakupomera dzimwe misoro inenge yenyoka. Kudepartment kwenyu asi hakuna. Because ineti yakakandwa. Imomo muneti ndati mune dzimwe dzinodya dzimwe dzinotokura nekudya dzimwe. Iwewe mutendi chenjerera mweya wako urege kudyiwa. Ndinogara nchidzidzisa madzimai kuchina kuti ndiri ndogamba mangu ndinokeya dho. Ndoudza masofa angu kuti sofa unotoremekedza zvandinoda pano. Auya achida kuita makuhwa mupise aoneke nguva isina kupana. Kukwenyu zvakunenge ndokuheadquarter kwavanoti kana voda kutaura kuputsa sangano vanozvati handeiko mai Peter. Unoona vati deya pamasofa vakadirirwa iyo red grape iya vachimwa chirayiro ipapo.
vakati muvhangeri uyayo ukazodai hamuna kuzvinzwa here taingokubona hedu muchivaremekedza isu taizviziva tikati zvichanyandurana chete. Ndovane dzese dziri negative dzepasangano pano dzinotaurirwa kumba kwamainingi. Mutendi ngaamire pazvokwadi nekururama. The Bible says redeem the time for the days are evil. Marirai nguva mazuva akaipa. Tarira shamwari yako uti haiwa usauya kuzotaura dzekuputsa basa raMwari mumba mangu shamwari. Kozoita baka yawo munetu. Unotoshinga kuisa munyu. Haitani kuora. Ikangoudzwa kuchichika kuchifamba komana unosika mafambira aita simba raMwari haitani ravashakamanda ravosa Mwari munoshambisa totenda veduwe. After 10 minutes vaadministrator vaina ndivanzwisisa mota iya imari dzavo kana ndedzenyu. Baka yawo haitani kuora. Motoona mantende haichabhadhari chekuru yakaora. Tingasapedza munyu chingorunga nai baka yawo. Dai Mwari vangotibatsira chechi yaJesu. Mwari ngavatibatsire ita sarudzo imwe chete. Bhaibheri rangu rinoti nhai Jacob zvaunga wafunga hako nhai zvaunga wafunga hako kuinda wagobireiko Ribheka vaMwari vangu. Handi takaita sarudzo yekuti tiuye kuzonamata Mwari. Ko tinogotonerei zvaSatani tichiuya nazvo muchechi yaJesu? Tinoendepi nazvo? Ngatisiyei zvaSatani kwaSatani. Tese hakuna asingazvizivi kuti kwaMwari hakupindwi nechitema. Patizvezvo tikati uyai muise foni dzenyaya tivhurirei mapasiwedi. Anonyaya murume waanogara naye, anonyaya tete hanzvadzi yemurume, agonyaya vamwene. Vamwewo vakwasha izvezvi havana kana mhoro kuna mai vakabereka mukadzi waakaberekesa vana 4. Ezvi zvane nhumbu yechi5 akanzi operation akasamuka. Munotanga kuudzani kuti mwana wenyu kuno hakuchina. Makapedzisira kutaura namai vemukadzi rini. Vamwe ndio vakangoti tsvakirai kuno. Muchiri kupi kuchifu? Ndoko makati tsvakirai kuno zvino zvamava kuRandburg. Vanonotsvakirepi? Kuno kudiaspora hatitanika kupa chigaro. Iva vakati tsvakirai kuno tatovapa chimwe chigaro izvi vari kutorova basa. Vachitokomanisa vakaroora vakapedza. Ko vachitotsvagwa kwavakati tsvakirai kuno. Ushe hwokudenga. Handiri kuda kumanifesta kingdom. Vamanaika manifesta nekusapedza kubhadhara roora. Ndiani angaida kingdom iyo? Tikamanifesta namashoko mamwe munoudzana kuti uri shuro yemubhuku iwe inofamba kana peji ravhuriwa. Ndikujaidzi zvawakaitwa namai vakwenyu. Tapedza kuti praise and worship tosiyira nguva kwamuri. Ndinobva kwamuri ndakude. Baba vachiti uyu wandishauta kusvika ndabuda panze so kuverenga mapopo ari mumuti nokuda kwezvindaudzwa nomukadzi wandakaroora. Ndiyo here kingdom yatakaunganira. Ana baba nana amai chasakisa masevhisi areme kuAFM. Vanhu vanedza vanotsikisa tisipo. Baka yawo kapenda mashaki dzinotsvedza dzedzirimo zvadzo. Ezvi tikanzi sungai vafundisi batai dzinotsvedza unogona kutoishaiwa yakatensa so ichiratidza kuti aiwa mumweya. Mwari vakaita havo vakati mabhuku havhuriwi nevafundisi kana tasvika. Anovhura ane justice. He is a just God. Anoziva dzamunotsikisa so paya pamunosevha mufoni menyu paya muchiti insurance. Iye ari mesi, iye ari kudenga
havharwi nekuti mati insurance arunatsoziva kuti hakuna kana insurance yamunayo ndimesu muchitumidza madzimwe nemazita kana moda kuvanyeya apa ndiwe mai guru bati ndiwe ringlinda yekunyeya vamwene. Imagine vamwe venyu vakabereka vana vakomana achati wokunyeya mukadzi wake ndopachaona kuti chaungodyara munochikoro naye ndipoti nekutambura kwandiri kuita naJonathan naipindi kozoya umwe munhu oti mai vako ndaona vasina mazino avanoroya kozimongoti wachembera muroyika abva mazino muroyi zvinotofana here zvaanorwadza izvezvi uchine 38 ndakambokudza kuti vaine rugare navanhu vese kana uchida kumanifesta kingdom imomo munetu mune vamwe vanhu so vari very dignified, very decent. They are not recognized, but they are determined to go to heaven. Vanotaura naMwari vakadai vakati zii, vachitaura naMwari vachishandira Mwari, vachikuudzai kuti musaita kuti vanhu vazive kuti ndini. Vanenge vachinzi vanhu vasaziva, havasi vanhu vari panze, vanhu vari muchechi, vanenge vachitya. Luke chapter 9 verse 16 inoti kudini. Ndakuda kutopedzisa zvangu. Ndoda kuti vanhu vangoziva kingdom. Kuti zvisatinetsa kana takuzonamata mangwana. Thank you, Lord. Luke chapter 9 verse 16. Then he took the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he blessed and broke them and gave them to the disciples to set before the multitude. Akatora zvingwa zvishanu nehove mbiri ndokunamata ndokuzvipa multitudes evanhu kuti vadye. Munoziva here kuti munetu mune hove dzinochengeta vanhu, dzinofidha vanhu, dzinochengeta vamwene, dzinochengeta nherera, dzinochengeta vana vababa mukuru vakashayika. Dzirimo hove idzodzo muneti ino yepakeji ichi. Vakagara zvavo vachinzwa shoko pati hove dzinofidha vanhu. Havanei kuti vane zvishoma. The Bible says 5 loaves and 2 fishes. Munozvati hazvishamisi kuti musangano uyu hove mbiri dzaumisa kudai, dzisingatarisi kuti vamwe vaitei, dzinoti isu Mwari chaakatitumira is to feed multitudes, is to support the kingdom of God. Tinomboda hove mbiri kwete dzakawanda, dzinoti we are here to feed multitudes. Echoti wegore rapera hachisi takaita, wegore rinotombotarisawo zveivo. Ndoda kubvunza kuti naimi vahove panovo musangano makaitei? Naimi vahove pamakaroorera muri kuitei? Are people not dying? Isu tine imwe hove iri kudavira ameni pasangano pano. Tiri kutsvaga hove dzinofidha mamultitudes, dzisingati kwenyu kune vanhu vakawandisa, kwatakaberekwa isu taingova 5 isu. Uri kukomplaina paukaroorwa wanga usingazivi kuti musha uyu musha wani. Why can't you feed multitudes of people? No hove dzatiri kuda muneti yaBaba dzichazoiswa padivi, Baba vachiti welcome my good and faithful servant. Rugare mapostori. Matthew 17 verse 27 yoti kudini. Maya larabosha kamanda rabos. Yata marabosa. Kana mandarabosh. Nevertheless, lest we offend them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first. And when you have opened its mouth, you will find a mouthpiece of money. Take that and give it to them for me and you. Ana Jesu vachinzi bhadharai mutero. Pavari kunzi chibhadharai mutero. Vana Peter vakati istina mudhara tobhadhara futi mutero todii. Mudhara akati aiwa chero muneni
but tinofanira kuremekedza zvinofanira kunge zvichiitwa. Rugare kuna vanotenda. Kuremekedza, ichi kuremekedza zvinofanira kunge zvichiitwa kukingdom yaBaba. Nozva mufundisi Jesu wakademonstrate akati hatirambi kubhadhara taxes, tinotoibhadhara chero ndirini Jesu. But kune hove nekukura kwegungwa, kune one yakanziwe Peter chimanya unosangana nayo. And I want to thank God because of murume uyu. Haana kumboswera achinetsana naJesu. Dai akada kuagiwa naJesu aiwana hove yainda. But anoti because you have said it, I am obedient. Ndakumanya pari kunosvika kudai ari kusvikirana nehove yakatuma kuti provide pfuma inoita kuti kusava nemashoko pakubhadharwa kwetaxi. Rugare mapostori. Rugare mapostori. Kurinenge rakungogutsuririsa musoro harichabudisa ameni. Asati sisiro kweFM. Ndobvunza ndoti kwa mukuru pana Jesu pano ndiani? Anoti baba vakatibhadharai taxi. Akati aiwa nani bhadhare vanhu vepake HC majaira. Administrator matama yaimari dzenisi. Ndobva vanenge vachiitiwa. Zvavaimavona mufundisa sitakuya kunozotsvaga mari. The reason why mari ichikutizai, it is because of the statement that you say when the Lord says pay tax. Musafunga kuti paya pamunenge muchiti haiwa zvinhu zvekuchechi zvawanda vanoda mari. Musafunga kuti muri kuidzinga mari kuchechi, muri kuidzinga in your own life. Ine nzeve inonzwa. Rega ndikupuruvhire kuti nature ine nzeve. Jesu akasvika pamuonde isiri nguva yemaonde. Ndobva atarisa achinzwa nzara. But time yakanga isiri yemaonde. Yanga isitomborika namatendi. Ndobva atarisa kudayo maonde musina. Haana kutombonzwa tsitsi kuti haisi nguva yemaonde. Ndobva amutuka muonde ndobva waoma. Muonde wakadzwa nekinzeve dzekunzwa kuti ndatukwa. Nemari ndozvainoita ichinzwa zvamunotaurirana. Pamunenge muchida kuti kingdom yaMwari ifambe. Vamwe vachiti vanetsana, vana administrator akachisi. Munoti penyu apa munobhadhara mari rent. Vakaropafadzwa vane mabuilding avo avasingabhadhari rent. Kwete iye kuti akabva apa kusvika iri pakati petauni kudai. Ndokubvunza ndoti nhai mugere muno muservice munomu. Rent yakabhadharwa nani? Amuridika moda kunzinga musaka musoro pe. Mangala kunodzoka ndodzinga pamhepo. Ndomanga kuti vanhu vachapire mari dzakawanda savavaki. Munun'una wakasiya ari security guard kuHarare akapedza 4 rooms nematiles. Iwe uri muno mumaranzi maunopiwa uchiita sokuti maranzi achiita kuuya pasina kupima. Hauna kana ground repasabhuku kana repachivi paGrowth Point. Saka ndoda kuudza maKristu kuti munozviziva here kuti mari inotokunzwai. Nature inotokunzwai vanangu, rega ndikuudzei. Nature ine nzeve. Zvose zvatinokurukura tiri kumaseu group, tiri kudzimba dzedu navarume vedu, nature inonzwa igoremekedza. Kune hove ipapa igere pasaidi newe yakangomirira kutsigira kingdom. So rent ngaibhadharwe, musangano ngaufambe, basa ngariende mberi, mabhasikiti edzeko ngavepo, maruva ngavepo, mvura ngadzivepo. Iwani hove iyoyo yakangonzi ita unovhura muromo wayo utore mari mairi, basa rifambe tirege kukonana nevanhu. Iwani hove iyoyo. Iwe uri type ipi yehove? Ndidavirewo amen. Ndidavirewo amen. Alright, mashaka amudhara chete ngambo ndidavira amen. Ndirutsvaga one hove baba, one inoita kuti basa risamema. Because tinomirira vabva kuchechiyo kuti vauye kuna kuti ndaingopinda pakati haasi ndauya zvachose. No, vanhu vachiti ye tichifarira vaipinda pakati tiredze mufish pond. Toda kunorova makurusezi kupicha tenda. Achiti ndandakadhira pamusuyo wandakatendeuka uyu. But evangeri rakandirova vakomana. Toita makurusezi nei? Makurusezi, they are very expensive.
but anoda hove one inoti I stand for the crusades. Kuzonzi evangelist kwenyaya is not just a title. Ndinopisha paground yobvunzeya. Ipapo panonzi panonyadzisa pabus terminus. Torova huyai mose tina machemwari. Ukanzwa ndikati mapurisa emuno muCape Town akandiwana ndichiputa manje. Akanomangara kuna evangelist. Ayuwi vagerira ndikwata. Ndiri kudana vari mumabhawa. Vanove vachimanya so vachifunga dzavairidza dziyakare vazara notidavira vameni pano pana Jesu handishayi 510 ipapo kuti tinonoita neinhaiba vakana pasina hove 1 inonzi ngaishame muromo Peter atore mari 1 chete 1 ndo iri kudiwa 1 noti vakawanda aiwa hawanyatsoona here zvekingdom inomanifesta kuzikana mai ava ndevemakruseda vachikudza kuti baba moda kunova papi crusade saka machitrena imari PA system ikasimudza here regai tione baba ari wani hagari dare nemunhu kune vamwe vanhu amenopana vane system yekugarira matare mari dzevamwe iva vabvisikana yenyu yaungana unonzwa voirongera kudenga uko ucharohwa munhu pana padzingwi asi kune zuva ratichainda mainyora yaanimi vanogona metsi dzose vamwe maticha emetsi nephysics but ukavati 10% of your salary ndopaunozoona kuti mudhara anonetsera vana metsi but iye dzinomuvhara kutaita Jonah chapter 2 ndapedza zvangu Jonah chapter 2 verse 1 to 2 But a fish that produces money for the kingdom of God. Runback inofanira kutinhira nekuda kweKGC. Paita hove 1 inoti pamberi nemacrusades. Pamberi nekutendeutswa kwevanhu. Muzita raJesu, hallelujah. Waiwana here mwanangu Jonah chapter 2. Jonah chapter number 2 verse 1. Then Jonah prayed unto the Lord his God out of the fish's belly. And I'm Mary. And said, I cried by reason of mine affliction unto the Lord, and he heard me. Out of the belly of hell cried I, and thou heardest my voice. Hapana asingazivi kanya yake. Ekuti Jonah wakatumwa unoparidza shoko. Atumwa unoparidza shoko ndobhatiza. Ende vanhu vanobverema Jonah mufundisi. Jonah wakatiza Mwari vachinda vanoparidza. Aizviziva kuti vanatuma kune varume vakaoma vane utsinye vasingadi kunzwa zvaMwari. Kusvikako uchitaura zvaMwari they would skin you alive. Zvatinoita zviya tichivhiya mbudzi kana mombe kubvisa ganda ndozvavaiita kumaChristians. Wese ada kutaura zvaJesu waiti ukainda ikoko kuNinevhe waiskiniwa uri mupenyu. Saka Jonah aitya kuti ndiinde kunyika iyo ndigonovhiyiwa ndobva ati zviri nani ndikandirwe zvangu mumvura ndife mumvura pane kuti ndiinde kunyika ine vanhu vane mwoyo wakaipa. Ndobva kwaita hove 1 yakamedza Jonah, yakatumwa naMwari nokumedza Jonah nokumutakura nokuita chikepe chaJonah kuti Jonah ainde kubasa. Rugare mapostori kuti ndine chechi nhasi ndati hove 1 ndo yakatakura Jonah. Hove 1 hadzina kuita mudemhe kuti kapenga nepapo shaki nepapo muramba botofishi nehunga dzichiti ndeye chinosimudza Jonah tiite naye kubasa raMwari. I1 chete yakatakura munhu waMwari kuinda kubasa. Hatibodi komiti yose, hatidi madzimai ose, hatidi chechi yose, tinoda 1 ari serious asina luggage. Anotakura vanhu vaMwari kuti basa rireruke. Enye kuti mudemhe todiko baba vati vari kuda kuinda kunoparidza todiko vasikana mune 50 mune 100 mune 200 manifestation yekingdom here. Unonzwa kuti basa rarema so kuchichaipa hove 1 hove pano pakingdom
inoti Mwari ngavaonekwe ndichitakura varanda vaMwari kuinda kubasa. Baba ndinoziva mune mota, asi muri kuda kuinda kubasa kupi? Vanotadza kuinda chero kunoviga wafa chaiko. Kutadza kunoviga wafa so pashaikwa hove 1. Kutadza kuinda kunosapota so zvinofanda kusapotiwa kukingdom. Ndiri kuti Mwari ngaamutse hove 1 pasangano pano. Inoti baba hizi nyaya yekuti takakutengerai mota kana kuti mune mota yenyu kana kuti chi. Baba ndiri hove inotakura munhu waMwari kuti amire pabasa asingaremerwi. Nditenderewo. Isu chechi taane makore akawanda AFM. 110 years. Mukatarisa munun'una wedu ndiye Zayo Janditi. Ine mashoko zirai mushinda una nani ameno dzimwe dzatakabereka. Mukatarisa because vakatenda vhangeri rekutsigira munhu waMwari. Vafundisi vavo vanoita fanika vanokosha kana kuti vane value kudarika vedu veAFM. Nekuti vakanzwisisa kusapota vision, kutakura chiroto chemunhu waMwari. Isusu kwedu takaona madhimoni. Ndakutaura chokwadi as a pastor. Takaona madhimoni zvekuti to support you baba kuti basa rifambe. Uchagomanya ugodi ugomanya meno pano pati kumwe kwandakamboinda to support to carry. Toda hove inotakura munhu waMwari. Mubvunze uyo wakamirapo uyo murume unoita somudoko zvake pamumhu. Nemukadzi wake iye kana asipo mukadzi wake anotoziva. Ratova timu rinombotakura. Yangu inongozoti kana ndoti ndoendawo kuZimbabwe. Mota yosumuka unonzwa vachiti mufundisi imimi muchatorera mota muJoburg. Totevera nayo endai nendege. Zimbabwe kure zvekubva Cape Town. But vanoidrive varume vavo vagonisiya muno muJoburg. Indotorera muno ndaflya ndoendawo. Vari kuti nekushanda kwamakaita gore rino regai timbokutakurai murege kuremerwa. Naizvine mweya wechina kana tine rudo rwaJesu. Zvino mweya wechina munzoona chiti endo kunamata vanhu. Endo akuzi kunamata vanhu. Give honor where it is due. Usafurirwa neshamwari dzako dzinoti manamata vanhu vanhu. Akudze chokwadi hakuna munhu asingadi kuinda padhuze nababa namai mufundisi. But munhu wese anoda kubvisa ari padhuze kuti iye aende padhuze. Zvino unobvuma kubviswa. Ino handibvumi kubviswa. Pavanongopfugama ngavatange kufunga ino. Haridiwa haro vhangeri asi ndogoti ndoramandi pababa. Ndoramandi paishe. Madhimoni matini chadzinga kubva mangwana but kwanhasi. Here are the principles so that we manifest the kingdom of God. Mwari ngavaonekwe. Mwari vatatu mumwe. Havana friction inoitika mumachechi ekwedu. Ekuti vanhu vanovenga muvhangeri wavo kuita fanika vanoona chiko. Vanhu vagovenga mudhikoni, vagovenga leader wavo wekusisters union. So handi makamumaka. Vachikugadzirirai musangano wenyu wamuri kupona makamunaka. Hai Mwari vangotiitira zvakanaka manherani. Tinoda hove 3 dzichatakura varanda vaMwari. Dzichaprovide kuti basa raMwari rifambe. Dzichachengeta vane nzara vanotambura, maorphans nherera hama, dzinoprovide zvekudya, dzinomira kuti kereke yepano paKGC irege kutadza kuita zvaikatarisirwa kuita for the benefit of the kingdom. May the Lord bless you in Jesus' mighty name. Amen.